Mulher Zimbabwe, Makadi, Nini, Sengua de Ser. Ndiro kutapirirwa sezvamuri kuona ndine varume vairi ini ndinwe chitatu right uyu ndozati munomuziya uyu munogona kunga muchinetsika da kumuziya mukoma munya zviintroduce iku mure Zimbabwe. Hello mure Zimbabwe, ini ndetwa coach munya coach munyaradzi and it's three regular fitness club. We do basic various exercises including aerobics, Zumba, Taibo, no cross fitness. Teach out to check it out. Turn over one, health fitness. Man, I'm going to get the more teachers. I wrote in Nini, this is the sixth year in the industry. My people also have a corner, fitness now. My results, Iran, Mandashanda now, Aripo, we say no to obesity. Cardio workouts, mass, Zagasia and Sian, Marindini, health fitness in Nini. Coach Munya munenge muri kuda kubaya bata bata inini. Ndiko ndakadumbura anga. Yeah, it's a challenge. It's a challenge you. Yeah, challenge you foot. Anditika. Eh, because dumbura angu inini ndotomboda vanhu vanokwanisa kushanda nini kuti ringe richiita. Toya kwauri majuice. Tudze ro yauri kuplay apa. Yeah, inini ndofunga kwakawanda ndoti ha kupa kutora zve fitness ngoma. But when it comes to dancing, it's part of fitness. And so inini uyimkoma wangu akamutsa regulars yake semakore atsanangura iwayo, but ndaiti ndaingoenda zvekuti apo neapo neapo. So pakazouya chirwere ichi COVID-19 takabva tatanga kuchiita takutrena, because hakuchisina chata kuti dzamaranda more into it andika dzamaranda akutoti ah zvamuropa zvese ndakuziya mukoma wangu anditrena zvese ndakuziya ndakukwanisa kutrena mwari. And then we formed another class ipa Aspen Dale Market. So vazhinji vanoziva, so inini mukoma wangu ane zvaakandidzidzisa cross fitness, zumba aerobics, but zumba manje ndoya ndiri kunyanyobata neino the step tichingosanganisa-sanganisa cardio workouts. Saka paprogiramu yenyu yamuri kuita ndivanani vanodikanwa ipapa apa kana vanokurudzirwa kuti vange vachiuya kuzoita zvamunenge muchiita apa? Ndinoti muntu wose, wese munhu wedza unofunga kuti rako harisi raiti kana rako riri raiti, tikuti munhu wese rangu ringaperere iri ridiki ma iri kana takutadza kune vanombouya vachichinja no good news dzandanzwa nhasi hadzi rinopera ndo ridiki. It's a challenge. We put you in 90 days challenge. Unopera dumbu enda ayo iri ridiki ma. Saka mati munhu wese anoda, munhu wese ende tikuti musi Saturday pa Aspen Dale Market opposite Aspen Dale Residential, munhu wese ngauye iwewe nemeti yako nebhoto dhi wakaisa mvura yako mumandika. Is 6 to 8 o'clock musi Saturday for free everyone. Andika kwakauya korona mune zvirwere zvakasiya, saka wike apa mangoti for free ndoziva kuti hama dzangu dzakamira zvinhu zvemahara, asi apa hazvisi zvemahara, kudikitira kakuchange kuchiti, but kudikitira kwao ndokwatikuda, because health yavo ndoyatikuda. Saka iwewe munhu nesimba rako ndowatikuda chii. Coach Munya, ndizvipi zvamuda kutaura about this exercise that you are doing? Inini ndinokurudzira maZimbabwe ose kuti your health is your life. And your health is your life. Makaziva takaziva izvozvo chete, taziva upenyu. Nekuti kazhinji zhinji vanhu vari kugara muzimba vanhu vari mabp vanhu vari mashuga, anditi vanhu vakawanda vari kushaya nezvirwere nekushaya zivo, asi isusu tiripo kuti tibatsirane kuti tipedze zvirwere zvakasiyana-siyana through exercise. Programi muri kuita Saturday inoyi chete yotopera? Kwete, isusu tinoita regularly. Like this Saturday we are launching Aspen Dale Market class. Tine maclass akasiyana-siyana. Toita ndine class yekuchisipiti, tine class yekualexander sports club, tine class yekuavondale, tine class yegoodfield, then tine another class yekukambuzuma which is the mother class yatikatanga nayo. And it kwese kutoita maclass akasiyana-siyana. Only for 1 hour people they pay monthly subscription zvakasiyana-siyana. Even although ma companies akafanana semacorporates vanenge vachitida, anditi vanotibatawo parunhare, touya tobatsirana even baba pakuti tibate basa redu. Muri kuzvinzwa ka mhuri yeZimbabwe, makambani akasiyana-siyana, Drumas Media inenge iripo. Tinokukurudzirai mhuri yeZimbabwe kuti munge muchienda ndezvemahara izvi.
ukange watadza kugadzisa utano hwako waupiwa mara ozodachi kozi zvinoitika nezvekuti munoona kuti vanhu vazhinji vanenge kuvarairwa zvanoita ndofunga mukadatasa ipapo panguva papiriodhi yagara vana vanhu vakawanda izvezvo vaso vanika vamwe kutongomhanya panapa pandatopera dumbu nenhamo haa COVID yandikwadza iyi kupera kwedumbu yenhamo kwasiyana nekupera kweexercise you be fit physically fit it's okay. Not all about kuita so unoza munhu uchingofamba uri munhu anotrena unotonzwa kana kuti kupa uchifamba unotonzwa tai ndiri munhu vazhinji vanomirira kuti kana zvazo zvawese weit yadarika haichaenderani ndopa unonaona kuti maproblemu emusana makumbo because weit yako haichaenderani neage yako so isusu we say no to obesity no to obesity yes. Zimbabweans mazvinzwa hanzi no to obesity amen. No to obesity amen fat must go fat must go fat funeral saka aya mariro kutoto totoda manhu anga vatove nechema because fat inofanira kumhanya fat must go yes inofanira kubheriwa inofanira kubheriwa totoda mari dzechema dzefat because pakaipa saka Drumas Media Team ichange iripo zvakare yes pa Aspin deal nguvai mutambo wedu kuitwa musi Saturday ndifunga tambosarwa ne 2 days musi Saturday from 6 to 8 2 hours non-stop ndombolo nachicha ende tine makocha akasiyana siyana asikuita tega I big Saturday sa tikadedza nevamwe makochi soti vanhu vachasangana yes nezvidobidobi zvakasiyana pachinana kocha nesu tingade kuziva vanenge vachida kukubatai panhare vanokubatai panhamba dzipi vanoda kutibata vanogona kubata panhamba dzamunya kana dzangu nhamba yangu ini 0774-301-302 kana kuti yamunya 0777-423-099 inini dzangu nhamba ndo dzakanyorwa pamusoro apo muri ezimbabwe ndinovimba tichasangana ikoko come Saturday nguvai 6 to 8 fat must go chinenge chakachaya 6 dzekusei nanditi yes aha tatete